comrades naga. Now in the episode 31 diga, let's take a jamuk. So that is a comrade from Squanans. But I just have a same so that one. Comrade Squanans. Zvekudya hamuna, mishonga hamuna, vanhu vari kufa necorona, asi tiri kuziva there are less than 200 men and women in Zimbabwe vari kudya mabillions enyika inoyi. Vakaba 60 million kudhugs, munoiziva mhuri yekwamunangagwa. Vane zvakawanda zvavakatora navo bhedhaya nevamwe vakasiyana siyana. Zvamova nhainge muchiwana imini. Izvo tiri kutambura, hatina mvura, hatina matoilets, hatina zvinhu zvakawanda kuda kwevanhu ava. Tavaregerera kwenguva yakareba vanhu ava. Yangwa yekutetu wana ashika. Iwe neni tine basa, ngatifambe tinosumudza vamwe mudzimbamo. Tibatane tinotichimbobva ipo basa rataka kupai. Vana veZimbabwe vatungamirwa nevanhu. Yangwa yekuti vanhu vanodya mari dzenyika sekunge vari kudya mushongo wemusana vachimiswa musi wa 31. Basa randoda kusiyira yemacomrades. Ndisati ndaunza kutekwa tekwa kutauya navo pano nderekuti famba unoudza ari panext door. Udza munhu wese hatina basa kundoye bato ripi hatina basa kuti anobva kupi tigobatana pamwe chete semhuri yeZimbabwe titi zvakwana. Enough is enough. Tajamuka zvachose zvachose tajamuka 31 tajamuka 31 31 31 atsanga naye bro. Thank you my comrades. Tajamuka zvachose tajamuka veshoko ndinokutendai macomrades. Nguva ndo yatisina takamirigwa kwakawanda. This is a national program, this is a national project. Anditika ndofunga yakatofamba yakateketera mama akamirira kuona vanhu pa ground vanochipa upenyu kuti zveshuwa program iriko musi wa 31. We are here to confirm kuti musi wa 31 aiwa tapo. Tajamuka zvachose zvachose tajamuka vanangagwa nevamwe vake gova vapedza nyika inoyi. Pakabuda mugodhi makorokoza akazvanura mugodhi wavo vaenda vanotora mugodhi wavo. Pakadhonetwa mushonga wekorona kuti nyika ibetseko vaenda vanotora mushonga wavo. Vanotange mapete kukara kwacho. Saka haiwa tiri kuti enough is what? Enough, enough is what? Enough. Enough. Tajamuka zvachose zvachose tajamuka vanakasonga ya man. Tajamuka zvachose zvachose tajamuka tadza kutaura nehasha ndava ndinorwadziwa nechimiro chiri munyika inoyi. Ndinorwadziwa nebehavior inoitwa nevanhu veZANU-PF. Izvo zvinhu they have destroyed the opposition, the movement for democratic change, because they don't want to be opposed, they don't want to be held to account, they don't want to be answerable. But we refuse to let them go, we refuse to let them off the hook. We are going to do whatever is possible, whatever is permissible in a democratic society,
to ensure that this country is back to sanity, to ensure that this country is back to normal. Yes. Shema.